Hello guys, hi guys, how are you guys? Hello guys. Muri say guys, muri say guys. Dedzai vamwe guys, dedzai vamwe tikurumidze kufamba nenyaya. Dedzai vamwe guys, dedzai vamwe tikurumidze kufamba nenyaya. Chisungo chekutenda sunga chisungo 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 sunga Nai mwari baba uya uzosunungura mweya wangu baba Haka. Haka.
uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu, uzosunungura Eria. Ai ai uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu. Haka haka hey uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu. Aya oya hey uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu, uzosunungura haka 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 Eria haka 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 uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu. Nezeve kwa mukoti, nezeve kwa mukoti, uyepana. Nezeve kwa mukoti, mutu maipaita nyaya, uyepana. Nezeve kwa mukoti, urukudi wapana. Uyei tuone sana. Uzosunungura mweya wangu. Haka, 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 iwe. Uzosunungura mweya wangu, Esai Mapositori kwa mukoti. Uyaipani. Hey. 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 Chekane Mapositori. Baita nyoya bana. Hey. Uzosunungura mweya wangu. Mweya sika. Mweya mchene muruka. Muruka mweya. Muruka. Mana mazi baba muri mwere umo mu comment section. Mana mazi deti. Mana mazi deti muri mwere. Haka. Haka. Eria. Haka. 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 Ayo. Thank you for watching from Botswana. Ekwa mukoti masika ere. Timi munenyana. Nasi tiri kokutechi kwenye ikoko. Uyaituone sana. Eria. Iwe. I read that. How many kilometers? Uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu, uzosunungura mweya wangu. Eria. Uzosunungura mweya wangu,
uzosunungura mweya wangu. Simeli ya growing. Also don't simeli wanatekeza mafuta hereyo. Ekuglowa. Uyawutenge mafuta nekoize kuglowa zachi. Yesikani alikaforo alisa. Uzosunungura mweya wangu. Uzosunungura mweya wangu. Haka. Uzosunungura mweya wangu. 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 Haka. Nyanga iri kwayo haitaitamba beria. Zvino nyaya iri pana paina kids. Haitogona kids zvachose. Nyaya iri pana magaisi. You can't expect me to dance beria. Nyanga iri nyaya iri kids haiwadaitamba. Zvino nyaya iri pana painorwadza moyo. Inosuwisa. Inochemedza. Mweya wangu baba. Mweya wangu baba. Uzosunungura mweya wangu. Uzosunungura mweya wangu. Uzosunungura mweya wangu. Haka. Uzosunungura mweya wangu. Right. Maskura sei kumamuka sei sanibonani ninjani tumela madegwa na abudhi guys. How are you guys? Bonjour. Muri sei tisangana zvakare pachirongwa chezivara nasi SIS MELLY diaries naika patinotaura zvinhu zviri kuitika mukati muupenyu zviri kuraramiwa kunze uko, mashura anoitika mudunhu amunofunga kuti haitiki guys. Patinosununguka pana pachipombonoka tichema pamwe chete tichimira nevanoda kumirwa navo andika tichema nevari kuchema tichifara zvakare nevari kufara andika ndo patiri nhasi pachirongwa. Tasangana zvakare pachirongwa chemuswemari ndichiti aiwa guys, I hope you had a very fantastic and fabulous weekend. Anditika aiwa guys, tinokutendai, ndinofara kuona imese though takarasikirwa ne one of our members guys. Pane mwana aipota chiuya pana pasterek. She was actually my personal friend. Mwana iye ndatomutara naye kuinbox anonzi Laura Sanyika. Anditika akashaya madeko panjodzi yakaitika muJobe kumye accident. Anditika mukatarisa Laura Sanyika vazhinji venyu ndofunga mwana angari friend ni vanhu vakawanda sterek. Aikomenda sterek mcomment section mwana iye anti mashona. So she passed on nezuro neexample shamsika tichingona chinzi shamari message ndinopindura but kuti ukurumidza kundibata ita zve WhatsApp ukaita zve inbox ka zvokwadi message yako inoorera ikoko ita zve WhatsApp. Ndosaka WhatsApp number yangu ndakaisa panhingikira pa page kuti mukauya ku WhatsApp toita fast madhira acho. Hanimona chototaura fast but ku messenger konetsa ndono wakwenda ku front kwe page ku number uneona iriko. Saka tidangoti mweya wako Laura antika uzorore murugare mwari ndo vanotora vatana ruva ravo. I think right now your spirit is at a better place
handiti than pano pasi apa tangati patiri kungotandara apa zvinorwadza munhu asina kurwara munhu asina kudii guys kongonzi aita accident ashayika but ndozvazviri there's nothing that we can do poita zvakare mwana uyu angari musocialite uyu angari Facebook manager uyu aiposta uyu angasanga ndakumbonyanya kumuona panapa ndainya kumuona kupeji redu kugroup redu rimwe refashion police uko mixed aiposta zvokuti ari wokwamwasha angari mupostori wokwamwasha mwana iyeye vedu wemufunge ndakarwadziwa nchinza kuti mwana 23 years ashayika anyura kuconcession ukwai kuconcession vanyura mumvura munin'ina kuda vanga vaenda kunogesere munin'ina apinda mumvura ndobva vachiti vari kugesa munin'ina kuda zvokudhidhadhidha izvi ndobva onyura ndobva apinda tega ndosevha munin'ina mumvura muya manga onyura ndobva vanyura vese mufunge hanimaona so angari mwana angari smart zvokuti ende aichena nerigalia iyoyo kwamwasha iyoyo mufunge saka zvinhu zvinongorwadza mufunge saka mweya yevana ava vaviri mwari tambirai mweya izvi kana pane chavakangokatsadza pano pasi varigererei vana vadiki tambirai mweya izvi chokwadi mweya yavo ngaizorore murugare right mungwarire zvandaikudza izvezvo guys mungwaririre handitika kuti November unouya nakumira zvandakakudza izvezvo kuti patakuenda panguva yeholiday apa guys ngativei vanhu vangori kugara pamunamato ndozvandaitaura zviya kuti ngatigarei pamunamato Satani akauya kuzouraya kuzoba nekudi nekuparadza ngatigarei pamunamato nguva dzese anditi right guys nyaya ndauya nayo nhasi inorwadza asi sandapinda munyaya ndauya nayo guys ishi handiti kana kune vanhu vari kuenda kumusha kuZimbabwe handitika vari kuenda kuZimbabwe please guys ndofanira kudza ndakupai tipu pano ndikati bhukai matickets enyu now because musi wawa mabhazi anenge akwira handiti right ndaizviziva handika mabhazi maprice list yemabhazi manyuwani ndapiwa hanimaona asi ndine bhazi vanoda kuenda varenda kunana Gweru Chipinge Kwekwe handika Bulawayo ndine bhazi guys ranoda kuti mufambe naro handika muchifamba zvakanaka makabatwa sestaff imomo mukaita machallenges even muroad munongondifonera handitika ndichariposta bhazi iri pana pamunyasoriona rine maprice rezvese chibhukai now handiti ndichingopedza live I'm going to post handika Muzanzi rinonzi Muzanzi bhazi rekwa Muzanzi handika it's a very nice Makopolo bus ramunofamba zvakanaka mabhazi echirungurungu ariko mazana guys fambai nebhazi rekwa Makopolo iroro fambai neMuzanzi bus service handitika muchinda kuGweru muchinda kuKwekwe muchinda Kado muchinda Chipinge muchinda Bulawayo handika fambai nebhazi iri guys handitika munotozikama zviri kunozikama kuti pane padiaries muchange makabatwa sestaff handitika muchange makabatwa sestaff muchienda any ill treatment muroad kana zvamunenge musina kufara nazvo I'm just a phone call away mongondibata handitika mongondibata kuti simeni pazodai but tichita dhiriri navo ndaita kuti madiaries angu anofamba akananga paGweru anofamba akananga paKwekwe ari kuenda paBulawayo ari kuenda kunonzi kuChipinge handika mufambe neservice yakanaka Christmas ino ishi nebhazi ratinoziva kuti tinenge takatembawo kuti muri kufamba zvakanaka handiti saka ndichakanda maningikiri namba nebhazi and everything kune vari kuziva kuti varikuenda kuZimbabwe chero uchida kuenda musi wa15 book your ticket now usati mapresident akwira bhuka ticket rako mangwana hanzi Muzanzi rinobhoera kumanya right kana uchitaura zvekudaro no hapana kuipa ndichataura navo kuti vanhu vachipinda mubhazi please madiaries motifambirawo nespeed kwayo motifambirawo nespeed kwayo nevanhu vedu tichida kungowa kuti vasvika kumba handiti ndozvatiri kuda kuti tiwe mufambewo zvakanaka muchima Muzanzi chirungu thank you Elton handika muchinda veHarare vari kuenda Harare aiwa ndakurongerai mose guys ndakurongerai ini namuzati sivenyu chero mukandituzondituka yenyuko asi ne ndichikurongerai izvo zvinoita handiti vari kuenda kuHarare handika ndine bhazi renyu ndakakurongerai iwo kuti mufambewo zvakanaka sitafu mukaita any problem muroad handika ririko bhazi rinonzi Elsbury handika ndere chirungu zvakare ririko bhazi rinonzi Elsbury pachishona rinonzi Mandaza handika iro Mandaza riya nemhaka yei ndakakuoptirai bhazi iri rakanaka nekuti ndine ukama hwakanaka nevaridzi vebhazi iri nevashandi vacho saka pamunenge muchindawo munofambawo nezvinhu zvenyu zvakanaka handi mazvona nokuti tine upersonal ukama hunenge hwakanaka hwakati nakei handiti plus kune vaya vazhinji venyu munenge munoziva mamwe magame anoitika pakutakura kwamunoita zvinhu zvenyu zviya handika muchitakura zvinhu zvenyu zvimwe zvinenge zvakangodai mozviziva imimi handika ikokoko ndo kunorohwa sheti rese handiti kunorohwa sheti rese andika ndo zvadati pesi ndati inini kana iwewo uri mudiaries wapinda imomo ukasabatwa zvakanaka iwewo unondifonera handidi kutaura zvavamwe vanhu ndiri kutaura zvemadiaries edu pano family yedu yemadiaries saka mazimba madiaries ari kuenda kuHarare handitika please mogara mabhuka handika ndichakanda number hanzi I'm going to visit my neighbor okay muchakanda number handika ndaisa number mobata handika number is
ndo mobata number it mobata handitika then modi zvonzvo zvifamba zvakanaka handiti toda kuti tifambisira kusvikira holiday yapera tichifanzana nawo zvakanaka muchinda kumusha muchifamba zvakanaka muchitipawo mareviews kuti mafamba sei nebhasiri andimaona so ndatombenga ndagaya kuti ko ndikangofamba nawo zvangu indoda kuenda kumusha handiti staff ndakangozvigarira zvangu ndiri padashboard paya ndichiinda nawo kaimomo madiaries tomboenda toseka madiaries torigedu kumboinda zvokuinda torega kuenda ndege tongopinda kamubhazi redu tiri tose tichinyatsa kufamba tichiinda tichiimba tichiimba kani kuti kuseri kwegomo ndakatambwa isingaiti kuseri kwegomo tichiinda anditika saka mandaza bozve kuti guys muzanzi bozve kuti anditi muzanzi bozve kuti mandaza bozve kuti anditi kana uchida uchifunga kuti maybe ifeja unokwanisa kuya kwandiri ndokubhukira ini I'll book for you come through me andika ini ndokuitira masheti acho ese andika iwo zongoenda kumusha anditi so right hanzi mandaza iri mpakistan mandaza iri pa powerhouse tinenge tichiimba tirimo andika tinenge tichimba tirimo iri pa powerhouse zvakare ino pa powerhouse ipo paya zvose namuzanzi vari pa powerhouse ipo paya saka muna nidhe kukwirana nemama matesi muchinda muna new town kupi pa powerhouse ndopa munongosvika ipo paya handika motoona vanhu motobata madhiri acho zvinhu zvotofamba handitika zvemacovid test inini zvandinokudza iwenis unozoda kuti chidembo chinogozovhigwa pavanhu seiko ini ndatotaura zvandatotaura ndatopedza iwe zvizhinji anditika ndichaposta nemanumber and everything then we start from there anditika right kana chiro kafamba kapfeka regalia yedu ka diaries zve zvakatonaka handika kapfeka ko t-shirt yedu diaries necape yacho regalia uchida kumba ko inodadisa because diaries enda nembiri musanyeperwa guys musanyeperwa diaries ndo yaenda nembiri payakakwira haidziki handitika when people talks about diaries kunzoko munozikama nemabasa akanaka mutozedu kuti munozotukamo muchizodi but kunzoko makaita impact yakanaka chose kuvanhu saka hazvishamisi hazvinyadzisi kutopfeka t-shirt yediaries mufunge nokuti ino uremu haina mbiri yekunzi yazotuka munhu haina mbiri yekunzi yazodai ine mbiri yezvakanaka naika right guys tapedza zvemabhazi nyaya ndinayo nhasi nyaya inosuwisa anditi inyaya inosuwisa guys mapostori ekwa mugodhi sori yenyu hatisi kudherera chechi yenyu hatisi kukudhererai with all due respect atichida kuti muzive kuti nyaya tiri kuiziva nyaya inda ndiri kuiziva sinda kuzopakurira vamwe vangu pano nhasi muzive kuti nyaya ishi takaitarisa nemaziso maviri and we are going to follow this nyaya ishi kusvikira kumagumo kwenyaya aiwaka mashura anditika mashura mudunhu ekuti baba vanobatsa mwana wavakazvara chibharo mwana mudiki ane 13 years chanya kundirwadza inini ndechevakuru vechechi yekwa mugodhi vari kuti nyaya ngaiwithdrawe vanhu vataurirana hakuna kutaurirana hakuna kuwithdrawa zvokwadi vekwa mugodhi regai kutaura isi tiri vesocial media hatisi vechechi tiri social media hakuna nyaya inowithdrawiwa munyaya mukawithdrawa isi tinozozokera kunotonyaisimudzira tatigari kuzivisa ipo pano titoisimudzira nyaya iyoyo pano zvokuti we want to see justice kusvika kwekupedzisira mwana she deserves to have justice baba vakadamaja life yemwana vakaparadza life yemwana kune murume ari pazimbabwe wanichaplayera voice note rake anditi akanga achida kuharasa mwana muvoice note kuti mwana ataure statement riri otherwise maskiri rako takaribata mudhara kana muri vanhu vanonamata mwari mupenyanurama you should know kuti chero dei baba vangu vachikontribhuta sei muchechi chero dei vanga vari chigaro chakaita sei but kana wapara mhosva mutemo ngautasane newe zvikuru sei mhosva yakafanana neiyi yekuti unobatsa mwana ane 13 years no that's uncalled for isati zogari pasi tichisekerera tichimirira nyaya yakadaro uchinzwa iva vanotaurirana aiwa izvo zvazvo maizviita hamene kwabaizviita kukusimba kunoku kuti tinotomira mufunge kuti nyaya isvike kumagumo ishi zvisinei baba varambirwa bail nhasi vakasungiswa vakatosungwa zvavo I want to say big up kuna mai vemwana I know you might be watching handika kwamuri koko navatete vemwana vandisiri kuda kumenchena handika andisandamboona zvakadaro kazhinji guys panoitika nyaya dzerep dzakadai so panodivhaidha family vekumurume baba vari kunzi vakari pamwana avo vanotomira vachiti hama yedu hazvigoni hazviiti zvakadaro but pane mukadzi andivhundutsa andityisa
mukadzi andichisa yakati inini ndini mai ndakabereka handiti musha nyaya ngaitongwe nyaya ngaindire mberi kana munhu zvizvo zvakaita ndine vana vasikana nometa ndiyandika kuti ndiyandika zvitikwa vana vangu vine murume wangu hazvingagari zvakanaka kwandiri justice ngaiiteure mutemo ngauite basa rawo handiti because neni ndotorwadzirwa mwana yeye vataura mashoko andibata mai vavo ndoda kuti big up kwamuri vatete big up vashoma vanozviita izvozvo ingadai right now makatambira kusaidi kwanjadzai muri kutonegotiata kuti nyaya ngai withdraw but makamira pachokwadi rambai makadaro ende mwari wedenga akuitirei zvakanaka mai vemwana big up and thank you very much for raising the alarm hamuna kuti nokuti ndinoda murume wangu zvakanyanya saka ndakuchiprotecta murume kudai tine makezezi evana mai vakawanda vanoprotecta varume vavo mwana achikanganisika makamira chinzvimbo chamai amaika aiwa mwari vakuitirei zvakanaka rambai makadaro zviri nani muye mchichema kuti ndashaya chakati muri moga mune vana venyu bora ngoma raida kujereri he does not deserve you amai murume uyu haakudeserve you murume uyu ende murume akamboita nyaya dzake dzatoziva pano handika hakasike kutanga inyaya dzepiri madzibaba Stephen vanonetsa vanetsa ava vanonzi madzibaba Stephen ava ndekepiri nyaya dzavo dzimwe vakamboita dzekutanga futi idzaa dzepiri saka kune vakuru vecheche kwamugodi kana muchifunga kuti muchabraiba kana kuti muchaita zvamuchaita way out kuti nyaya ngaitaurirwa nekuseri sorry henyu it has got social media people watching saka muzive kuti chekutanga diaries takawanda kudai we are watching takamirira kuona kuti zviri kufamba sei saka namanga mune mupfungwa dzamai muchironga idzidzo ibvai magara madzikanda muchemba andika dziwire pasi guys zvisinei regai chipinde pachirongwa ngatichengete tirespecte mai vane mwana panguva ino hatisi kuvada pafoni hatisi kuvafonera ndichadhila nemaaudios andinawo ndiwa ndichakuplayirai zvamai vane mwana wavo right now vatoriwo mushoko vari regai vakamfota nemwana wavo let's give them space handika kuti vakamfotane nemwana chitiko chinorwadza ichi munhu unenge uchida nemwoyo wako sechiti baba vevana vangu kunochuchunya mwana wake imi guys hazviiti saka chiregai ndikunzwisei mozotonga moga okay timbotsvaka tindi pane nyaya yacho right moteeresa ndaisa speaker naika ndaisa speaker moteerera handiti moteerera nyaya iyi guys moteerera nyaya ishi kuba
saka ndiwo vaiti ndibvunze ndikati aiwa ina ndingakwire teksi kuenda kunoponda uko iwe newe mwana wangu uri panapo uchitadza kungondiudza kuti mama zvakafamba zvakadai zvikati ndikataura muno kuzofungwa kuti ini ndiri kuita sei ndiri kunyemba ndikati ndozoti ndiri kunyemba sei inini ndichida kuti undiudze chokwadi ndini mai vako nditaurire chokwadi kuti zvakafamba sei kana paine munhu akakubata utaura kuti ndakabatwa naniki zvikafamba soma tete zvikanzi ko kana vari tete munovaita sei ndikatoti unopenga here wewe ungataura kuti tete vangakubata here unopenga here saka ndikatokungoti mwana ari kungopo hake chiexample ndakatomuramba ndakanyarara zvikanzi ndikati saka umuti kuti tete ndovakakubata here zvikanzi iyi upi zvikanzi munomumba chirudzi yenguvai zvikanzi makuseni maenda kubasa ndokwaisa vaita se vachindibata vakanditusaudze mama saka zvakaitika kangani zvikanzi kakawanda katodarika katete kutanga rini zvikanzi mazuva andakangouya ndo mazuva akatanga kuti asi kundibata chero musipo munomumba vanogona kundibata kana magaro ipapo vaindibata pacho nanzi vachitondiyamwa mazamu angu aya vaita zvese zvavanoda vachindisa zvigumwe kudzasi ugotanga wandisa zvigumwe wozorara nini ndikasaka iwewo pavairarwa newo pavaipedza vaishandisa kondomu here zvikakaiwa saka pavaipedza waionei hanzi ndaiona zvinhu zvakaita kunge madziwa zvewaiti zvinorembuka ndo zvandaiona hanzi dzimwe nguva vaenda unofugidza vana pakutora apikaisa keteni saka vaenda unofugidza vana vaimbotora nguva variko ndingotoa ndovandatoti mukuiteiko kupota hapana zvangu muri kuti ndikuitei zvoranzi papa idzimwe nguva vanenge vachitondibata mugurugwa chaimo asi iye asingataure ndirimo muno ndiri kusekeketeni haadedzere kuti mama dede wakundita zvakati aimbonyarara ari muno mumba andaityira kozi dede wakati ndokuroora saka ndonyaya yacho saka azobatwa sei zvandakaita ini ndakataurana namama kumusha ndichivaonesa ndonyaya iripo ndoita sei vakanditi hapana zvaunokwanisa kuita pane kungoenda kupi kumapurisa kozi haungagari nemwana akadaro kana chiti chokwadi ngachikuendeswa kupi kumapurisa mwana anongotaura sezvazviri saka ndakakuna mainini vangu vari kunoku ndo mai vaevha vaita uroi saka ndakandavafonera ndikati ndiri kumbira mundibvunzire mwana kuti since uyanza ndakamboudza evha yeyo kuti dede vanoita sei vanodibata pane pakamboti kandifunga holiday aminoti ane mwedzi mingani holidayo pateto ane mwedzi wakawanda paakamboya panapa akamuudza evha but amuudza kudana akamuudza kuti usaudze vanhu saka evha akangoudzwa zviro kaangozvichengeti haana munhu wakambozviudza saka ndoandatseka tangenda kuudza evha wachona kuti zveshuwa akaudzwa here zvikanzi iye ndakaudzwa asi akataura kuti chindisaudzwi vanhu saka ndo vakazouya manheru mainini vakauya nevakomana vangu vainawo wapinda munomba waita sei ndobva wangu wati vakabvesa ndikuti kumapurisa munotaura nyenyu but mainini vakavarwa vakapapurisa vakaramba ndomaendera vakaita iye airamba here maine ndo vakati inini handina kuvabvunza bandi munyemba asi mainini vakati tiudzei kanyaya yenyu zvimukuzvifambisa sei mukurarire nemwana zvanzi munai mainini ndingapengere zvokuti ndingarara nemwana wangu wandakabereka handisomborara nemwana baini mainini vakangoti sumuka ipapo tiende kumapurisa izvezvi kandokuenda kwavakaita asi iye mwana ari kuti tikasvika kumapurisa kuti indo vakatanga kuenda mapurisa ini ndakasara mota yanga iri deki vakanosiya ikoko mbozodzoka vachindesei vachinditora iye mwana ari kuti zvoni tasvika ikoko dede vakanditi usataura kuti ndakakurepa kuvanhu vaona kutipesanisa inini newe namai vako ungambomira muna kundifonerawo saka usataura kuti ndakakurepa iwewe andikangoti oraiti saka ndazosvika ikoko ndopa akazotaura mwana kuti dede watini ndozvawandii okay pakaipa right okay saka maita sei imi manje mambodzokera kupolisi polisi vangamboti vari kuuya panapa saka nguva dzachona dzavangatoa kuti vari kuuya dzatodadika bhozi vangu vachiti vada kuona vhiu yemba aexplaini zvaiitika vari
Iye mwana yari kupi? Nditaurawo naye kaini. Irisi baba iri ndoda kumamiswa iri ndoda urowa irisi baba iri. Iro iri kutaura pafoni ngira munzwe. Mire munzwe kukonfisa mwana. Yes, report. Nditaura nene wamakochi kuZimbabwe. Ko hanziko chicha kaitika ndikutaura newe mwana ndati chicha kaitika naye mwana ndikatenga kuya kunoku ndongo vakandibvunza kati zvinizvo karero nemukomana ndikati mabvunzira baba madhesi ndakatorara pasi apa vachiuya vachindikugura kuvandibvisa bhurugwa vakusara vatanga kuita ndichiramba ndichinomboramba ndichiramba kubvepapo vachiramba chindidhonza. Saka iwe pawakatanga kurara nawo wakanzwa sei chii chakaitika kwauri? Iwewe umubvunzo ndobvunzwa mwana nababa. Iwewe zibaba izvi. Watanga iwe kurara nawo wakanzwa sei chii chakaitika panyama yako? Iwewe umubvunzo ndobvunzwa mwana nababa. Baba taura neni. Wakabuda ropa here kana kuti hauna? Iwaiwo guys. Iwaiwo baba. Iwaiwo stupid ya baba vari kutaura pafoni apa. Ndati wakabuda ropa here kana kuti hauna? Iwaiwo. Ndakarara dzongova vaiuya. Makochi imbudzi yemunhu. Moita sei? Hello? Iwe waikona inzwaka ndoda kuti unyasitaura zvakaitika unogona kunge pamwe uda unyepera baba kana kuti chitaura exactly zvakaitika. Iwaiwo simbudzi iri kutaura apa. Andina. Kurara nadhedhi wako? Akuvhunziswa mwana. Andina. Saka nyaya yekuti vasungwa kuti iwo wakarara navo vaitora kupi? Iwewa handiti uri kuti vakapinda magungezi vakarara newe? Ndo zvakaitika here chaizvo? Kuvhundisira mwana chakutotya kutaura. Naye mwana vakaita sei kwauri? Vakazviita kangani uye chii chakaitika? Ndati chii chakaitika? Vakakubata kangani? Vakarara newe kangani? Ndichaziya ngati madhezi wopo. Avairara newe? Ngamari madhezi wopo ndangada kusoma ndasingaverenge. Saka hauna kukuwara here? Wairwadziwa pakurara kwawaita navo? Iwewo mibvunzo yasikani. Une makore mangani? 18. Okay, nditaure namama. Right, ndataura naye asi anoita kakutaka here anoita seiko ari kuvhunduka chii? Munhu angori soft ndanenga kutya ndanopanika handidzibositero muno mumacho namumba akasingataure zvinoenda kure chero magwacho aripo but kana ndiri tuna inini anenge achitotaura. Asi kuona kwenyu achiri kubuda zvinhu zvacho here kana kuti ari kuita sei kunhuhwa kwacho vatevu? Andinangomutarisa ini ndototyawo ini bangura nangotarisa ini asi kuchikwata vakangomupa mapirizi akambaya injection akati kana ane infection inoita sei zvobuda. Akazitariswa nadhokta? Mapurisa vakati havaite kesi kana kunyora dhokta zvaanenge aona.
charamba ndichiningira ndotaura nemangwana nizori nyaya yake yakamira sei. Alright, ndanzwa nekutukwana vanhu kwatatu. Kwanzi makazvitire izvo kutanga maenda kumapurisa izvozvo makadii kutanga matiudza izvozvo. zvine basa reya. Audio yapera hanti mazviona audio yapera. Baba makochi imimi vamakochi mimi dei angari mwana wenyu akaripwa machabvunza mwana wenyu mibvunzo yakadai sekuti kwai wakanzwa sei. Ungabvunza mwana ane 13 years kuti kwai pawaibatwa uchirarurarwa newe waifila sei wainzwa chii. Mubvunzo kuti mukabvunza mwana iwoyo naimi vamakochi mutizati muchasvika munzeve dzenyu makanyatsa kwana babai makakwana chaiko makakwana chaiko. Vanoda kuongororwa baba vanenge vari kurara nevana vavo zvakare. Vamakochi vanenge vari kurara nevana vavo zvakare vanoda kumboinvestigate. Hakuna baba anobvunza mibvunzo yakadaro. Mungabvunza ranzi mwana wainzwa sei hausi kunyepa here iwe kuvhuri kutere mwana angati maona kuti mwana apesera angada kuchinja statement because anga kuto intimidate kwakutochinjwa statement memwana akutokanganiswa brain. Yanga yatove interrogation iyi yanga isisiri friendly chat nemwana yekuti vanzwisise zvakaitika. Kwanga kwa kutoda kuti vayazonzwisisa kuti kuita interrogation kuita kunge muri muCID kana muCIO muri kuvhunza zvemo zvakadai so zvevana. Kana musagona kuvhunza munyarare babai mukwane futi. Ende ndakabhoikana zvokuti pandakanzwa audio iyi mufunge. Kozoti avo vari kunesana namai vemwana handiti vari kuti kuna mai vemwana makaendere kupolisi nevekuchechi avo. Makaendere kupolisi kusina kutiudza isusu. Dei makatanga matiza imi vanhu vekuchechi yekwamugodi. Dei vamakaudzwa maizoita sei? Maizodii? Dei vamakaudzwa mamuchida kuti muite negotiation handiti? Guys, where credit is due, let's give credit where it's due. Mai ava it's not easy kuti mwana ungoziva kuti mwana wako anga achirara nababa vake anga achirarwa nababa vake mai mwana vakatogonesa nokuti dei vanga vari vamweka havembochisa kuhama dzavo nyaya vakadi vakaisweeper under the carpet. And of course mahandliriro atinozoitawo nyaya dzakadai so anosiyana. We might try to find fault muna mai ava kuti vakazointerrogata mwana vakavanga vasingabhirieve mwana vakazodii handika, but the fact yokuti vakasimuka vakaenda kupolisi vakanoripota vakaudza hama dzavo handika pamwe chete nehama dzavo vedu mai ava vanodhize vati vaisire malove nemalakes haadliwa hawo malove nemalakes asi ngativataridzei rudo mai ava nokuti vakagona. Tine vana mai vakawanda dzimwe nyaya dzakatafa dzakaloda vana mai vaudza vana kuti hazvitaugwi usazvitaure kuti baba vako nezvavari kuita vakatokondia kunge esifa hapana chiripo. Mweya wokubereka hauna kana kubata hauna kana kurwadza anti mazviona. Saka amai ava toda kutongoti thank you very much. Ende unokotori kana confused panosvika shoko rakada unotoita confusion yekuti chirona kuti baba ava havasitombori banguru yemwana ndofunga nezvekuchechi kwavo ikoko havasi mwana yatombovaziva baba handimona. Dei vanga vari mumwe munhu cheko akatori confused the confusion cheche havaimbobvumira kuti mwana vatara nezurumeri handimona. Avai ngatirege kutsvaga fault guys panenge pasina fault. And well done kuna mai avo makamira samai. Well done kune hama dzenyu dzakakupai that whoever akupai advice yekuti hapana chavanofana kufunga kana kufunga twice about it enda kupolisi. And tinoti well done. So tatichikudzei handika vekwamugodhi muri kutaura hanzi nyaya ngadei vakaenderei kukonana nemumwe wenyu mai ava kuti makaisirei kumapurisa nokuti baba vanyimwa bail guys nhasi vanyimwa bail baba ava vanga vaapply bail vanyimwa bail so havasi kupuwa bail. Ende chatakuda kuita ndechekuti toda kutichiziva manje kuti nyaya iri kufamba sei kuendela sei totonyorawo tsamba dzedu dzindewo handika ikoko kumakoti kwacho anti mazviona. Hakuna mhuka yakadai inobvunidza kuti igare mukati mesociety mukati mevana kana vachigona kubata mwana wavo vakazvara kukuzoti vamwe vana vemarcation guys mwana wepanext door vanodii vana vepanext door vanoita sei baba mwana wavo wakazvara imbondiudzaiwo kana muine vanhurume mucomment section anditi kana muine vanhurume mucomment section guys ndoda kubvunzawo mwana ne 13 years mwana uyo asati agona kana kwacha pendi rake pendi chaicho ragoni kuwacha handiti muchibatsani vana nengara kune ndikutaura avo vanoita izvozvo handiti vanenge kana vari mucomment section chokwadi uchikwira pamusoro pemwana ne 13 years unenge uchitoti wakarira nemukadzi unenge uchitoona ngo wakarira nemunhukadzi 13 years unenge uchitoona ngo wakarira nemunhukadzi mwana 13 years 14 even 15 haigone kwacha pendi haisati yakugona. Iwo unonyangira mwana akadaro uchinarira nemwana akadaro unenge uchinzwa sei? Uri kutoona mukadzi so wakatitasa mwana ne 13 years unenge uchitoona mukadzi ifo muwani kama mwana uyu unenge uchitoona kuti ndamukadzi uyu. Mona zvimwe zvinhu zvongoda kuti nyasha dzingoburuka dziwande so kungodzikinurwa soka kunongodiwa so
unongodiwa so. This is so wrong. This is so wrong, guys. Mwana wemunhu wese. Mwana wedu tese. Mwana uyu we 13 years uyu. Mwana wedu tese. Mwana wedu tese. Kana yetongo shika mzeze. Lule tisha kutongo famba ne mwedu. Ndaona pane muna tintu uda kwa mayo cha $100. Thank you very much, caller. Thank you very much. Thank you very much in comment section. Thank you. The $100. Undi bati nupe namba zavo. Send it that $100. Vaka ita shakana kama ya. Inengeri mari kungovanyaradzao kana wavapa zvavo kungovanyaradzao, and she did a good thing. Madzimai, please, chikumbiro changu mucomment section 31.3 hamushaye 5 madzimai akatsika nyaya dzevana vachibatana nababa wavo. Mundiregererei ndesa ndikutsika mugadheni mevamwe vanhu andika ndozviziva. Hamushaye, please madzimai, ngatireizei alamu. Hakuna vangazo chero murume yacho kuita sei, chero chikushandudza zvakaita sei. Mwana wako comes first wakomana 9 months 37 weeks azize kutambana dzivasikana. Azize kutambana dzivasikana zvoti tikakoshesa munhu rume anogona ngofuma mangwana akusiya akaenda navarwe kana kuti kudi chero dai akasakusiya ungatikoshesa munhu rume kudarika mwana wako. Madzimai zvimwe zvinuka ngatiite kuti tive serious wedu way. Ngative serious, ngatichengetedzei vana vedu. Let's protect our kids. Handiti azvina basa kuti rapist ndiani. Munogona kufungira rapist iri kure ka muchisiya rapist iri pasi pepe mino yenyapa yamunogara nayo mba. Sezvangachitika apa. Baba vanzi mbama vaivata vanga vachiganhura mbama ndofunga yanga iri 1 room vaiganhura neketeni. Baba vaiti ndikuita kunofukidza vana kuna Cape Town. Cape Town kunotonhora guys. Kutonhora ka vanani vakarara pasi konzi kuenda kunofukidza vana kuseketeni uko. Vomurusika vobata mwana. Mai votobvunza kuti nemi muchiri kufukidza vana. Konzi ndiri kuuya hangu. Komuka goti ndiri kuitei. Ruoko rwababa ruri mukati mebhurugwa remwana. Kana nemiwo ndiudzei. Apa mwana kuti anenge ari confused kuti audze mai haazivi kuti response yamai yakamira sei. Kuti mai vanogona kunditora sei. Vabereki ngatichei serious. Ngatichei serious, ngatichengetedzei vana. Let's protect our kids mothers. Ndosaka muchinzi vana mai. Muri huku dzinovhumbatira mazai adzo. Muri huku dzinovhumbatira hukwana dzadzo. Not zvokuti tinonakirwa nevarume kusvika pakunakirwa nemurume kusvika pakurasa vana. Variko vana mai vakasiya kuZimbabwe vakasiya vana vakauya muno makasangana nezvikomba. Handika sorry hako kana ndichitaura newe mudikani. Variko vakadzi vakrosa border akasiya vana namai vake kumusha kana akasiya chengetesa vana kuhama akapinda muno South Africa muno. Handika akasangana na Gilbert mu South Africa muno. Handika akashandurudzwa na Gilbert akakambugwa akanga mwana kumusha. Vana varifamba vakarengenya. Vana Christmas ina vatozuti vanodyei. Vana Christmas ina varifamba chobonywa magaro nehuku. Mai varudya nyika kuti vanenge vakabata savana. Vanenge vachisvita shisha. Handino shisha. Vanenge vachirova shisha. Vachiuta kanda pasi pamidha chonerekwa. Vana vachifamba sina bhutsu kumusha. Vana vachifamba sina kana chokupfeka mugumbo kumusha. Kuno kunenge uri mene. Unenge uri chamangwengwengwe. Handiti unenge uri chamakwesha kunoku. Asi vana vachifamba kuZimbabwe vachitambura. Tinavo vana mai vakadaro. Let's be honest, guys. Sorry, yenyu mushandivenga, but sometimes truth breaks no friendship. And kushtora kudai sokuti tsiurani. And kuti tsiurani. Unenge uchifara uri muno muchinakirwa izvo zvekutoronga kuti Christmas tikunoitambira kupi. Pomwe wakatobhuka kumaresort area kwari kuenda nechikomba. Handika asi vana vako vari kusuva kumusha. Hanti yes unokwanisa kuenda kumusha. Vana vako ngavajezvudye nomwe vana. Pepu stop ina pepu stotengere vana vako. Hanti pane makesi hobo. Mama anotosvika kwandiri kuseri kudzevoko. Kuti sisimeli tsiura iniki but ndozongoti nayi very way. Kune umwe sorry yenyu. Kune wandakatsiura ari pano pa diaries. Hanti nyaya yacho yauya futi nehama dzacho kumusha uko. Hanti uchirova nyika rutivi. Sorry, I did not plan to say this. Sorry hako. But nangozvitaura because zvakandirwadza. Unenge uchirova nyika rutivi kuno kuchionekwa uchitwa big kunzi havane zvinhu zvavo. Vana vachitambura kumusha. Vana vakasiya avatombozivi kuti boots inopfekwa utafu inopfekwa sei kuZimbabwe kuchikoreya. Weni Brennan inopfekwa avatozvizivi kuti vanorarama nemazitye. Kutengerwa mahembe $1 for 2 but mai vari kuJoni. Vana mai ngatiche serious video nhasi chidzidzo changu chiri pakungoti chimbotaurana namai. Ngatitendeuke. It's never too late, guys. It's never too late to do the right thing with your kids. It's never too late to protect your kids. Guys, vana mai mkomesi inzwai moyo wokubereka, inzwai tsitsi. Inzwai tsitsi. Gilbert anouya achidarika. Gilbert anouya achidarika. Gilbert haana denga kana gena rangakuisa.
Gilbert anobata anogona kubata mwana wako. Zvaitika apa. Mwana wake futi. Pati iwe mai vhumbatira vana. Vhumbatira vana. Toziva isusu vasikana vazhinji mahouse girl ari kuita mahouse girl muno machishanda achita sei achidzoti ndikushandira vana vangu Christmas asvika simeni vana vangu I need to send them something Christmas ino handi ari kushaya hope nenyaya yekuti vana vangu umwe ndopanenge achitooneregwa neshisha ndio yanenge achioneregwa naye paFacebook apa nepaInstagram shisha mwana achifamba kusure kwese kune bhurugwa rine chigamba vakadzi kuita basa kunomurana murodhi kunodhonzana madresi kudambarana madresi chidhonzerana vana abhero anomuvha anotomuvha on to the next phase musana muchikwizana muri tu muchirovana muchidambarana madresi musoro dambarana vhudzi abhero achitomuvha kuenda to the next person kunomwe mukadzi nenge makati wanda pana abhero 1 isede kuti ushandiro vana vako uite ubvunze uite upenyu hwako hwakanaka 2022 saka ndotangira vandodini uvakire vana vako kwanzi wazofawo unosiyira vana vako pekugara ukanzi wazofawo unosiyira vana vako something else that ichi chakatengwa TV yakatengwa namai vedu ifiriji yakatengwa namai vedu mana vana vanenge vasina kana chini guys vana mai single ladies atikurambidze kuita maboyfriends nokuti munhu esanoda kwanguriwa handiti munoda kuita maboyfriends antika be very careful nema boyfriends anouya around vana venyu. Be very careful with the people that you trust with your kids. Anditi vakomana kana vasikana vana vakomana che vanobatwa chibharo vanobatwa chibharo vana vakomana mufunge vanobatwa chibharo maboyfriends achiuya rega kuti vana vako vasikana vatambire pamakumbo peboyfriend yako mwana musikana chijambira boyfriend baba vakazvara mwana wako kana chigona kuzvita kugusati boyfriend be protective of your kids. My boyfriends, yes, ngavangudana boyfriends ako pati pavana vako is a no-go area. It's a no-go area. Unfa utomisa musoro se jongwe kudai. Wakati alisa kuti shishi kuda kuti kapa mwana wangu, you must be very vigilant panyaya dzevana idzi. Nokuti hauzivi zvinoitika. Ende vana vacho vanotyisa vanongobvunzwa banga onzi ndokucheka ndinokuuraya kwangotaura. Anonyarara mwana. Ndofunga mazuva pfuura guys. Mazuva apfuura apa. Tatine nyaya dzevana vari kunzwa vakadzi vakuru iko zvinezvi zviri kusonzwisa tsitsi. Vatakashaya kutobatsira sei pano. Vakura zvakaitika vari kuma 6-7 years, but right now vari kuma 40 something. Zviri kuramba kubuda mufungwa dzavo. They are still affected nezvinhu zvakaitika. Baba ava vakatouraya mwana wavo. Baba ava vakakuvadza mwana wavo emotionally and physically. Vakakuvadza mwana wavo. It will never go out of mwana yeye. Iko zvino anogona kunge asina nyatsoziva kuti chi. Paachakura she would want to get married one day. And zvitaka kudzoka maflashbacks achitaka kuya zvezvo zvaitwa nababa zvezvo. Ndio vapakuzoti handina feeling nemurume. Because akadamagedwa nababa. Varume guys, my boyfriends, if possible, when I cheated my single ladies, and I my boyfriends kuna gribeti koko. Siya ima venue, siya ima vari vana venue vari vega. Mbamwinde imi kuma boyfriends koko. Musa unzi my boyfriends mzwazi za mnogara. Musa unzi my boyfriends mzwazi za mnogara. Mningi mune vana vasikana. Chero vana vakomana. Vatikure. Indai ku weekend out koko munetozwa munenjwa koko motsuka kumba. Musasanga ndisivana mangwana mwanao na John kusela mangwana mwanao na Peter fikiri no ya mangwana azoona Gribeti ilo no ya paseriro aona Brian ilo no ya paseriro aona Ashford ilo no ya paseriro aona Dagi zvichimenda zvakadaro. Come on guys sometimes ngati zvingo zvifilira ipache zvedu. Makezi zakadai so guys akawanda, but mamwe acho haapudi because anotsikwa nevemhuri. Anovharwa makezi zakadai so akatowandisa guys, but haasvike kwatiri because anenge avharwa nemhuri. Inonzi ngaitambiwe mumusha, ngaitaurirwe mumusha. Zvinonyatsa kuti ibude panze. Nyai ngatitaurirei munomu, iningirire itaurirwe munomba, iperere munomba. Yongotsikwa but havasi kufungira mwana kuti vadamage mwana zvakaita sei. Avasi kufunga damage yaiswa pa mwana kuti damage yakamira sei yaiswa pa mwana. It's so sad. So guys, this is what we are going to do. Nyaya iyi yatove kunoka uko, yatove pa public domain. Nyaya yedu tese guys, whether they like it or not. Nyaya iyi mwana uyu ndio wedu tese. Haasi mwana wa mayava na baba Steve na vari tu. Anomaona. Nyaya iyi yatove nyaya yedu tese guys. We'll have to wait and watch and see kuti nyaya iri kufamba sei. Anomaona kusvikira justice yaitwa, justice must prevail pa nyaya ishi. Handiti anyimwa bail
That means pane nyaya. Atanyima bail. And the doctor akatutarisa mwana. Handi munona ne makaye sometimes guys tichizonzi maZimbabwe nzidzokera kumusha kwenyu. Mukuzviona. Zvaitikira munzvimbo ye Cape Town kai zvinhu zvime SA. Muzere ma South Africans imomo. Nyaya iri kutenderera. Chigaya imi michifungai guys kuti ma South Africans achizo kuti baba vakaripa mwana wavo. Vane vana vavo vasikana munharaunda imomo. Vanenge vachafila safe. Vachafila safe here. Vana vavo around pa area ipapo. Votuka vanenge vakutukanga nawo maningikiri ma South Africans akuti na iwo muno muzere ma rapist mu South Africa muno. Atisi asi Zimbabwe ega. Tantongo parigwe nono vashoma shoma. Vashoma shoma. Masingle mothers indai muno kwanguriwa ku lodge. Indai kumba kwa gribeti muno kwangurirwa ikoko, muno kamburirwa ikoko, moenda kuma lodge, muno kamburirwa kuma lodge, mozuka kumba. Justice pamwana iyi guys ka atisi kuzomira. Tikufamba nenyaya iyi ya baba ava yemwana ishi. Kusvikira kumagumo kwenyaya singe chipo tida kuti unati nyaya iyi kufamba sei. Handiti if it means kuti is just that kuti tiri kure wende COVID guys iyi ndo nyaya yataifangwa kuita tikitenda tikuita ma placards maimwana kunozara pa court. Kuita ma placards kunozara pa court maimwana kuti justice inyatso kuprevaila guys. Iyi nyaya yakadai so ishi. Vari kukipitana minoti amugoni kuzviita here. This is a very sensitive issue guys. Mayava needs support, all the support that she can get because vari kuita kukombedzwana. Vechechi vari kutsikawo madziro kuti makano reporter makazodai amenu. Anomaona. Ndangoti nditaure ndifure nepapo guys. Panguva ino ndikuda kutora vanoda kutaura anditika pamusoro pezvenyaya ishi tichionesana. Kunonzi kuiko Cape Town kusukuno ichi ndozokudza inzvimbo ndikunyatsokuza nzvimbo dzo Cape Town here. Asi ndozonyatsokuza inzvimbo kuti papi pacho. Anditi kana uchiziva nyaya yakafanana neyoyi andika yakaitika kana kuti wakaitwa nyaya iyi uriwe kuti yakaitwa nemunhu womufamily nababa wako and ikarepo pasi pekapeti ikangonzi ngaitagwa mufamily ngaidi. Today is your day yekuti vent out what is in your heart. Vhura moyo wako utaure nevanhu. Vazhinji takaremerwa, vazhinji makaremerwa mukufambawo. Things are never easy because of the past. Past yausina kuapply iwewe, zvausina kukumbira kuitwa iwewe. Wakangoitwa nemunhu waitrusta. Hanomaona, but wakaudza una kuzvitaura because wakaudza hama dzikakuti hazvitaurwe. Nyarara. Totozvisolva mufamily. But nanhasi is affecting you. Hauna munhu anogona kuvhura chifua chako. Tiripo, my diaries, we are just here to listen. Tingori papango kuteerera nekungo comforta. Isazi atijaje. Nyaya dzakadai is a very sensitive issue nyaya dzakadai. Hello. Hello, SIS MELLY. Yes, Murisei. Right. Is this the correct number to call? No, it's fine. What you phone you can talk Papa because I see you, but you can talk Papa. Alright, I just wanted to say out my story. It might be a bit long, but I just thought that I need to also vent. Okay. This happened to me. My mother and my father were separated. And then my mother got married to someone else, but I was staying with my father. And then I would go and visit my mother, maybe for my weekends or whatever, for holiday. And my stepfather, fortunately, it never happened. But I remember there was this one time my mother went to my brother, maid, and my stepfather came into the bedroom. He was like to me and the maid, I think I was in grade 5. I was 10 years old. Vatanga kubata maid, akumbata mazamu, vauya pandiri, vakandibata vakataiwa iwe uri mudiki, vaenda pana maid. To be honest, I don't remember much, maybe because I try and repress those memories. I don't want to think about it. Anchazivi kuti maid vakazorara naye, kana anakurara naye anchazida papa. But you know, he would do that each time my mother would go maybe to my shops or whatever. He would do that to me and the maid.
until a point yekuti mai vangu rimwe day vakazovasvikira izvo vakashara mwana wekuti maniko vanouya kubedroom. Mai vangu I think my mother explained kuti there's something which is happening. Then my mother came to the bedroom and he saw him vachiita izvozvo. Fortunately for me, my mother also was like this mother. She was like, "Apana zvakadaro zvinoitika." No, and she reported to the police. And test from everything, but he hadn't raped me. Fortunately, you know that abuse you here. So up to now, they are still married. My mother is still married to that stepfather, but I hate him, to be honest with you. I try to hide it. I try not to show it because, you know, it's my mother's husband. Hey. And up to now, it still wants. Ari kufoneka iri kureconnect ari kuZimbabwe, so network yakuti reconnect. Yes, you are back now. Hello, you are back now. Yanga yambotiza network. Okay, sorry, there was someone who was calling me. Okay. I was saying, right now, I'm now in the UK. Right now, I just came recently, like a few months ago. But my daughter is in Zimbabwe and is with my mother. So, you know, each time, was trying to do that to me. You know, like I'm just still trying to fast so that I can take my child. You know, in the UK, you know, my child's cage, especially with makeup. So I'm just trying, but I'm going to because I went through that. Like I just like to say, you know, to all the other mothers, like what you were saying, mwana wako should be the most important thing in your life. Varume vakawanda, you can always get varume everything, but mwana wako is mwana wako. So always try to protect your children. That's all I wanted to share. Yeah, it's hard. I hope, let's just hope and pray. Kola kuti mapepa zvako zvinokufambira manje utere mwana. Mwagara nemwana wako. Yeah. Zvinani mwana uye umutrain kutosara ega is better that way than kuti aramba ari pane murume, the same man who wanted to do the same thing to you. Saka zveshuwa haungambogari zvakanaka. Haungambogari zvakanaka. Thank you, Kola. Thank you for sharing your story with us. Thank you very much. Wow. Right. And it's Mamunzwa, guys, somebody else who went through, who almost got raped na baba, stepfather na baba wake. Shakaoma mufunge. I wonder hangu ti maya vakazodzokerana nemurume uyu na mai vakavava vakafunge ukatoka bribe uchi andisosiviwa hangu, but hey, this is quite a sad story. And right, if we've got other people varuda kufona to vent, it's time for you guys. Anenga idango venta zvake zvaita akola. And sexual abuse is not only penetrative. Okay, yes, we are learning every day. Yes, we know that kutombata kwa vaito iteko koko itori abuse. And kutombata kwa vaito iteko koko itori abuse. And vana mai chimwe chinhu chekudai, so as much as vana vachidzidziswa kuchikoro kunzi mukomana akakubata akadai tiza akadai handi mazvona tiza, but imimiwo ijute kuti mupote muchara nevana venyu kuti mwana even kuchikoro zvikomana zvimwe zvezvidiki chezvinhu kune zvana zvibhuli hanoziva. Mukaona muchikomana chikudai moko chikudai usabvume. Hanimona inono reporta kuna teacher manya uno reporta kuchikoro because inenge ichitori abuse iyoyo hanimazvona. So I think zvoda kana kuendesa boarding school lara uri right, kana kuendesa mwana boarding school handika ongouya holiday nguva diki odzokera. I think that might work as well. That might work as well. Right, we have somebody calling. Let's hear this one. Hello, caller. Hi, SIS MELLY, how are you? Mushe kanjani? Mushe, okay. All right.
mwana shari almost the same age at 12 akareporti nababa vake saka tatometa kibox atimufunze chonyewa pati tikazatesa kuwa cost ati baba vakapuwa bheo zvekuzimbabwe kuti munhu evidence yatsodipa